Mhuri yeZimbabwe ndina urombo kukuzivisai chiitiko chinosuwisa icho chichangoitika. Kombi yemuzvinabhizimusi wemuHarare Boss Case yakonzera bongozozo mushure mekurovera pane imwe imba kukuwadzana extension. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwa kusubscribe nekulikewo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Pane chiitiko chaitika mukuwadzana extension muzuva ranhasi apo kombi inonzi yaBoss Case kureva yaita accident tsaona inotyisa. Sekutaura kwevaona izvi, kombi iyi yadhumana nemotokari diki private car. Mota iyi ndokukudubuka ndokurara nedivi. Kombi yatadza kuzvidzora ikabva yangopinda mumba memumwe munhu ichikuvadza imba iya nedzimwewo motokari dzabatanidzwa. Sezvineiwo hapana kufa kwati kwaziviswa, asi chiitiko ichi chasiya nharaunda yese ichizungunuka. Mapikicha nemavhidhiyo etsaona yacho akurumidza kutenderedzwa pamasaisai. Vamwe vanoti kombi yanga ichimhanya kana kuti yaichityairwa zvisina tsarukano. Semazuva ose vanhu vepasocial media havana kuzeza, vamwe vachipomera mutyairi wekombi mhosva yekunyanya kuita zvehasha mumigwagwa, careless and reckless driving. Mhuri yeZimbabwe, this is a developing story.